Ngatinzwei Mai Chango Chitoko kubva kwaMurehwa, ndinoshandira muchitungwiza art center. Ndakauya muno ndichitotengesawo zvangu, ndobva ndaona zvaiitwa ndikati ndinokwanisa kuzviitawo izvi. Ndobva ndatsvaga ticha wangu vanova shepherd, ndobva vandibatsira. Ndakatanga nemabowels kusvika ndati ndakuda kuveza shiri, ndobva vandidzidzisa. Dzinova ndidzo dzese dzamuri kuona idzi, ndakurovawo shiri. Shiri dzacho ndinowanzoda kuexplaina my life through midhori weshiri. Shiri idzi zvakafanana neizvi. Iyi ndini, I'm a single mother. Iyi mhuri yangu yandiri kuchengeta. Baba havatoripo, zvokuti tikaenda pane shiri hombeyo ndinogona kutsanangura zvakanaka zvokuti munokwanisa kunzwisisa. Iyi shiri izvi ndini uyu, ndakatarisa kumberi, ndakafokasa. Iyi shiri izvi mukaitarisisa yakatarisa pasi, ndo baba. Pfungwa dzava hadzina kana basa nemhuri. Iyi mhuri izvi imhuri yandiri kuchengeta yese. Apa uyu neuyu vari kutoronga kuti zvino mai zvavaenda kunoshanda uko vachitengesa, saka tichadya nguvai? Uye mari yechikoro tiri kumboiwana rinhiko? Apa bhutsa hatina, apa patiri kugara tida kutodzingwa. Apa baba vacho hameno zvavari kuitawo, vari kutofungawo zvavo zvavari kuita. Saka ndo tsanangudzo dzangu pashiri. Ndakaisa mufananidzo yangu pashiri nekuti chinhu chinobhururuka. Sekubhururuka kwandakaitawo ndichibva mumba, ndichinotanga upenyu humwe, ndichiona futi kurarama kuri kuita vamwe. Saka shiri inokwanisa kubhururuka ichiona maengozi ese. Saka ndinowanzofarira kuexplaina nyaya dzangu ndichiisa mufananidzo weshiri. Vanhu vari muruda vari vaenda kupikinika, ndobva vatonotora maroses avo, vari kutonakidzwa Valentine Day, vari chitotodana, vari murudo ana, zviri kuvafambira zvavo zvakadzora. Ko vamwe vachona vari padhuze vane kapu yava? Ava mai ava ndimai vane hunhu hwavo, vari kunogamuchidza munhu anoremekedzwa mvura yokunwa. Ava mai vane tsika dzavo dzakawandisa. Ina amai vakabereka mwana avo? Ava mai vakabereka mwana avo, ukavatarisa vari kucheuka. Mwana uyu ari tochema nzara, makumbo ake ari kutamba-tamba kuti mhai ndaane nzara. But amai ava vari kumutaura kuti ndiri kuna kubikira manje ndiri kutobva unotsvaga. Mai ava vakatotizwa nemurume ava, the single mother, varida kukwanisa kuti vanobikira mwana wavo porridge nehupu hwokukumbira. Baba havana kudzoka. Amai murimi vari kubva zvavo kunokohwa zvinhu zvavo kugadheni kwavo, nebadza ravo nebhasikiti ravo. Mukati mebhasikiti ravo umu mune chibage, mapfudzi, mabhanana. Ndo zvinavo mai ava. Murimi uyu mudzimai wanhasi anozvishandira. Saka muchidimbu tiri kuti isusu nyaya dzenyu hanzvadzi dzakarerekera kumadzimai. Hongu ndokwadzakawandira. Semunhukadzi ndine ndichida kutsanangura upenyu hwati kurarama. Ndinotenderera ndichiona mararamiro emadzimai, ndotarisa futi upenyu hwangu as a single mother. Saka ndakanyanya kuwandira kumadzimai zvakanyanya. Ndinopa kurudziro nesimbiso kumadzimai kuti kurambwa haisi mhosva. Shanda semunhukadzi, usazeze kushanda, upenyu hunotofamba. Ukazvishandira nemaoko ako aya, unodya zvaunoda, unorarama zvaunoda.